Amen. Amen. Tachikumbirawo kana tiine vaerengi vatierengere shoko. Ndisati ndadaro, pamusoro imaigai mutungamiriri nevamwe vese, pamusoro isangano dzvene raMwari. Mufaro wangu wokuva pakati penyu after some days, asi tachingori tese, saka ndinotenda zvikuru nenguva yamandipa. Amen. Haleluya. Ungativerenga here? Hongu. Mazita pamusoroi vatungamiri vesangano dzvene raMwari. Chiverengo chedu chinobva kuna Kutsvinyirwa kweMitemo chapter 9 verse 1 kusvika pa6. Musoro yeshoko unoti kusateerera kwevanhu. Verse 1. Inzwa iwe Israeri, nhasi unofanira kuyambuka Jorodhani kuti undotora nyika yendudzi idzi dzavanhu vakawanda vane simba kupinda imi, undorwa mumaguta makuru iwayo ana masvingo anosvika kudenga. Verse 2. Kune vanhu vakuru varefu, vana vorudzi rwavaAnaki, vaya wawakanzwa vachinzi, Ndianiko munhu angamutsane navaAnaki? Verse 3. Naizvozvo muzive nhasi kuti Tenzi Mwari wenyu ndiye anoyambuka ari mberi kwenyu achiita somoto unoparadza. Iye ndiye achavaparadza nokuvakunda iwe wakangotarira. Saka iwe uchavadzinga nokuvaparadza nokukurumidza sezvawakaudzwa naTenzi. Verse 4. Zvino kana Tenzi Mwari wako achinge aita kuti vakutize, usataure nechomumwoyo uchiti, Tenzi akatiisa munyika ino kuti ive yedu nokuda kwokururama kwedu. Usadaro nokuti Tenzi anodzinga ndudzi idzi kuti dzibve kwauri nokuda kwokuipa kwadzo. Verse 5. Iwe hausiri kuzopinda munyika yavo uchiitora nokuda kwokururama kwako kana nokuda kwokururama kwomwoyo wako kwete. Asi Tenzi Mwari wako anodzinga ndudzi idzi kuti dzibve kwauri nokuda kwokuipa kwavo uye kuti uye kuti achengeta shoko shoko raakapikira madzibaba ako vana Abrahama naIsaka naJacob. Verse 6 yekupedzisira. Saka iwe uzive kuti Mwari wako haakupi nyika iyi yakanaka kuti ive yako nokuda kwokururama kwako kwete, nokuti iwewo uri rudzi runo uri rudzi runo oh sorry uri rudzi runomusakanzwa. Ngaakomborerwe mashoko aTenzi anoperera pano vanhu. Haleluya. Amen. Ndichakukumbirai muerengi murambe makabata padhuze pamamuri pana Deuteronomy ipapo, mubate Deuteronomy 8 towards the end pandichakuti ndokumbira muerengi andierengere, muchazondierengera mavhesi anobva from verse 19, from verse 10 to 19 of chapter 8. Oh, zvakanaka. Chapter 8. Chapter 8, 10 to 19. Ndichazoti ndokumbira mundierengere. Zvakanaka. Mazvita. Pamusoroi zvekare vanoremekedzwa vana mai nana baba, vafundisi vedu. Ah, ndinokutendaiwo kuti pakati pedu tinawo vegungano rinodedzwa naMwari vakasanangurwa kumunamata, vakazvipira vachiuya mazuva ese kuzosangana naMwari wavo. Ndinokutendai zvikuru kuti mauyawo pano manheru ano. Mazwi mashoma andiinawo ndichiteedza zvandanga ndiri kuerenga pamusoro pevaIsraeri, ndokubva ndati inini ndichataura ndichitaura pamusoro perwendo, kuti unofamba nani, unofamba nani, ndiani muperekedzi parwendo. Ndiani muperekedzi werwendo? Mumwe nemumwe wedu tiri parwendo. Sezvakanga zvakaitwa nevaIsraeri vakanga vabva muIjipita, tinoziva rungano irworwo. Saka ndairenga kubva kunguva yese yavakanga vari uko kusvika panguva ino vakuda kuchinopinda mukati menyika yavakanzi pindai naMwari. Ndichitarisa rwendo rwavo, ndarutora serwenyu kuti aa ndakabva kure, aa ndaane makore, zvingori natural handiti? Mwari vanga vatomuudza kuti I am the I am, enda unoudza Faro. Vakamupa simba. Nhasi ndaona simba raakapiwa kuti tora tsvimbo iyi, enda unoratidza zvishamiso. Ndikati ah, kana dai ndisingaziviwo Bible, asi ini chijekesero chandaona, I am akati ndini ndinewe. Tsvimbo wainge mufananidzo wekuti ndinewe, nekuti tinoziva kuti Mozisi akashandisa tsvimbo iyi akapiwa mvura. Vasvika paya pavakanga vasisawane mvura, akanzi rova ngirikini gungwa rikamisa mvura dzimwe, vakakwanisa kupfuura muvengi. Tsvimbo yaakanga ainayo paakadanwa akanzi uya kuno titaurirane ndikupe mutemo, indinovimba kuti Mozisi anga ainayo tsvimbo iyoyo. Asi chimwe chinhu chandakabata pazviri, Mozisi achifamba naMwari, achifamba naMwari, ane paaitadzawo. Asi semunhu chakandipa kufara ndechekuti Moses was an encourager. Akapa simba kune vamwe kuti Mwari wedu vanesu, honei zvavari kutiitira. Akati harisi simba rangu, ndiMwari vari kuita izvi murwendo rwedu. Ininiwo ndakazviona mukurarama kwangu, kwete kuti ndakanaka, kwete kuti ndinonamata. Tinoziva kuti pane nguva yatiri inini imwe nguva mazwi echirungu anzi you are vulnerable. Panguva yeunenge waedzwa, unoshaya simba, unotadza kuona nzira, unenge wakutanga kubvunza ndiani zvino ari kundiperekedza, ndiani achazondidai, ndiani achazondidai, ko kana zvikazodai. Hameno kana musati mambopasvikawo, ini murwendo rwangu ndakapasvika. Asi ndozoona kuti the I am waMoses akati ndinewe, handimbokusiya uri wega, I am with you. Kwete kunaka kwaMoses, kwete kunaka kwavana vaIsraeri. Tanzwa pamazwi atairingerwa kuna Deuteronomy chapter 9 kuti Mwari vari kuti kwamuri kuenda uko maakuda kutopinda muguta rinonzi rakavakwa rakasvika hameno, ndo maskyscraper atakutaura handiti. Asi ndiri kuita izvi kwete kuti makanaka ini, asi ndakapa chidzidzo changu kuvanhu vainditeera. Kune akataura nezvaAbrahamu mazuva mairi apera, akati izvo nokuti Abrahamu akateerera ini, pakatoiswa mufananidzo wokutoti Abrahamu paakanzi ipa mwana wake uyu wega Isaac, ndo zvakaita Mwari akazvipira akatipa Jesu kuti ave chipikirwa chinobvisa kuipa kwedu. Mwari ndivo vanotanga zvinhu zvese izvi nekuziva kusakwana kwedu. Pavari tine zvakawanda zvinotitadzisa kukwana kuna Mwari, dzingave hasha, kungave kutaura zvisina kunaka. Hanzi kuna Mwari hakuna chivi chiduku kana chikuru, zvese zviri tayeuchidwa kudzizvo hakusi kunaka kwenyu, asi kuti ndiri ini Mwari ndinochengetedza chidzidzo changu nemi. Vakafamba saizvozvo vachitevera Mozisi. Asi Mozisi akuona kuti vanhu ava, inini pane pandakatadza kuteerera zvakaita Mwari, vakanditi handipinde muKenani, ndakuchivaudza iye zvino. Kune mawarning, mawarning sign murwendo. Stop, give way. Pane roundabout. Apa pane steep hill. Zvese izvozvo ndo zvakanga zvakuchiita Moses akuudza vana vaIsraeri. Akati asi chinhu one, musakanganwa nekuti Mwari havafariri chivi. Mwari havadi chivi. Musazoenda muchinonamata zvifananidzo zviri munyika iyo. Mufungeka, nguva yakawanda ndinogara ndichingoti ah, kuseiko tichingofunga kuti vaIsraeri vakanga vasingateereri Mwari? Ndozoti ko ini ndomuteerera here? Ndozvidzokera ini. Ndingarierenga shoko ravo Jehovha zuva nezuva. Vavariro yangu yakaita semhembwe iyo yava nenyota inotsvaga kunwa kunobvisa nyota. Ngatirambe tichidzoka mukufamba kwedu, ngatifambe tichidzokera kuna Mwari, nekuti ivo Mwari ndivo muperekedzi usingabvi. Pakati sendenderere penzira, pane makwidza, pane materu, panopinda nemurwizi, panopinda nemumafashama akadini, tinongoburitswa navo. Ndiwo mufananidzo wauya kwandiri, mufananidzo worwendo. Rwendo hadzisi nzendo dzinongonakidza dzese dzese. Dzimwe nzendo munotozosvikako moti ii zvataa tasangana nazvo tingadai taparara. Ungange uri mumota, ungange uri mubhazi kana pai kana vanofamba mudzimvura. Irwo rwendo rwedu rwoupenyu chairwo ndozvarwakaita. Asi ndinofarira Moses nokuti unoramba achida kuencourager achiti musakanganwe, musakanganwe. Mwari wenyu akakuitirai zvinoshamisa. Ndambofunga pamwe ndikazvibvunza ndikati ko muperekedzi wangu ndiani? Moses haana kushanda ari ega. Tinonzwisisa kuti Joshua akanga aripo. Tinonzwawo Miriam achitaurwa. Vachifamba vaine vanhu vakawanda. Joshua akateerera zvaitaura vanhu, madiscouragements. Achiona atogara mazuva akawanda wanda, hatizive kuti achimupenyu here, zvinotoita sei, tounganidza akagoridhe ratiinaro iri, tiumbe chinhu tiwane chekunamata chatinoona, uye hatisi kumuchamuona Moses, hatichamuoni naMwari hatisi kumuona. Handizive kuti chii chausiri kuona kana inini chandisiri kuona chinotiita kuti titange kuvaka zvima golden calf tozvinamata tokanganwa Mwari akati I am ndinewe. Zvingaome sei, zvingarwadze sei, asi ndinewe parwendo rwako, ndinokufambisa. Ko tingaitawo saMiriam akamboimba ka achifara vanhu vaburitswa mukati mekuteerwa nemaEgyptians, akaridza ngirikini toti mashekers achitorumbidza Mwari. Ndinombopasvika panguva yaMiriam murwendo rwangu ndichirumbidza Mwari nekuimba. Ndinofarira zvikuru kuimba nokuti ndinenge ndichiona guidance yaMwari, protection yaMwari, forgiveness yaMwari yekuti havaregi kutiregerera. Vataura kuti hatina kururama, vachiudza vaIsraeri hamusi kupindawo muno kuda kwokururama kwenyu asi nechipikirwa changu, vachitipa assurance yekutiregerera zvivi zvedu, vachiti comforta kuti rambai muchienda mberi nekuti ndiri Mwari wenyu. Muperekedzi ndiani parwendo? Ndiri muencouragerwo here saMoses? Ndamboda kuti batei pane zvaJoseph, kuti Joseph akafambawo rwendo achienda kumadzikoma ake ka, asi rwendo rwake tinoziva kuti rwakazoguma atotengeswa. Rwendo rwedu runotisvika papi? Tinoenda tamujeri here kana kuti tozoguma taburitswa mujeri toita vakuru vakuru? Tiri munzvimbo dzatisina kukurira, Takatofamba rwendo rurefu kudarika rwakafambiwa naJosefa. Ndiani mutungamiriri? Ndiani muperekedzi parwendo? Kana tichisuva kuti tizive Mwari, tichimudisisa, tichida kunwa shoko rake nekugara mariri, Mwari ndiye muperekedzi wedu pazvakanaka, pazvakaipa, pazvinenge zviri pakati nepakati. Pane vaperekedzi vamwe vakanaka vanokuudza, ndichange ndichiva newe, ndinonamata newe. Chokwadi Mwari ndivo vanozviziva, nokuti ndivo vanoisa mweya wavo mukati mevanhu kuti rwendo rwedu ruite ruri nyore. Ngatirambei tichibata muperekedzi Jesu parwendo rwedu, pakurarama kwedu. Pane zvakataurwa zvakanzi kuvana vaIsraeri, chiregai kuzokanganwa zvinhu zvakadai. Musazvikanganwe nokuti mukazvikanganwa munenge makukanganisa. Mwari havafariri zvakaipa. Hongu tinarwo rwendo, hongu tinaye I am anotiperekedza. Ngatichinzwai kuti zviiko zvatiri kunzi mukufamba rwendo urwu musazozviite kusvika musi wokudanwa. Ndinokumbira kuti mundierengere Amai Chidhakwa, Deuteronomy chapter 8 verses 10 to 19. Hallelujah, mazita. Mitemo chapter 8 verse 10 kusvika pa 19. Musoro weshoko wechapter 10, oh, verse 10, sorry. Unoti nyika yakanaka ichava yavo. Verse 10. Uchadya ukaguta, uchizotenda Tenzi Mwari wako pamusoro penyika yakanaka ikadai yaakakupa. Musoro weshoko unotera unoti vanonyeverwa kuti vasakanganwa Tenzi. Verse 11. Chenjera kuti urege kukanganwa Tenzi Mwari wako, usakanganwe kuchengeta mitemo yake yandinokupa nhasi uno. Verse 12. Rega kubva woti kana wadya ukaguta zvako, ukavaka dzimba dzakanaka, ukagara madziri, wokanganwa Tenzi. Verse 13. Rega kuti kana mombe dzako nehwai dzako zvikange zvawanda, nesirivha yako nendarama yako ikawanda, nezvinhu zvose zvaunazvo zvikawanda, wobva wakanganwa Tenzi. Verse 14. Mwoyo wako ngaurege kuzvikudza, uchikanganwa Tenzi Mwari wako akakubudisa munyika yeIjipiti, muimba yawaiva muuranda. Verse 15. Tenzi akakufambisa murenje guru rinotyisa, muya makanga mune nyoka dzinouturu uye mune zvinyavada, muinevhu rakaoma risina mvura. Tenzi akakubudisira mvura padombo. Verse 16. Akakupawo mana murenje imomo kuti mugodya. Mana iyi yakanga isingazivikanwi namadzibaba enyu. Tenzi akaita izvozvo kuti akuninipise nokukuedza kuti pakupedzisira agokuitira zvakanaka. Verse 17. Chenjera kuti urege kuzoti nechomumwoyo, pfuma iyi ndakaiwana nokuda kwokugona kushanda kwandakaita. Verse 18. Asi unofanira kurangarira Tenzi Mwari wako, nokuti ndiye anokupa simba rokupfuma. Tenzi anokuitira izvozvo kuti asimbise chitenderano chake chaakapikira madzibaba ako, sezvatinoona nhasi uno. Verse 19 yekupedzisira. Zvino ukakanganwa Tenzi Mwari wako, ukaenda kune vamwe vamwari uchindovanamata, kana ukaita izvozvo, ndinokuyambira nhasi uno kuti zvirokwazvo munozoparadzwa. Ngaakomborerwe mashoko aTenzi anoperera pano manherano. Haleluya. Amen. Amen. Vadikani, handina mazwi akawanda, asi mawarnings taanzwa kubva kushoko raMwari. richitaura zvinoitika kana taakuzokanganwa kuti muperekedzi ndianiko. Muperekedzi ndianiko parwendo? Ndiani? Pane rwiyo rwandisinganyatsogona kuimba, asi kana paine muimbi anogona kuimba rwiyo andiimbirewo. Runotaura ruchiti Baba titungamirei 131. Kana paine anokwanisa kurwuimba. Maichida kwamuchiripo? Ndandaenda pamiti ndiripo. Tinokumbirawo mudiimbire kana muchiripo. Chini yacho ndeyekuti Baba Baba titungamirire. Titungamirire. Ndoyandiri kufunga. Oh. Baba titungamirire mupfumbu dzoupenyu. Ndapedza. Tungamira uchengete norubatsiro rwako tinazvo zvipo zvizhinji zvaMwari Baba wedu. Ponisiti sunungure takanyorova tese wakafamba pasi pano ukanzwa nhamo yese uchineta uchiziya uchigara mugwenga mweya uya kuna isu uzadze mwoyo yesu norudo nezvipo zvese nokufara kwedizve taponeswa zvakadai atichatambudziki. Mazvita. Mweya uya kuna isu uzadze mwoyo yedu norudo nezvipo zvese nokufara kwedizve tapfumiswa zvakadai hatichatambudziki. Makaita henyu, makafamba rwendo nesu. Rambai muchiita zvakanaka kuvanhu vese mukufamba rwendo urwu. Pamwe tinee tiri vashoma, pamwe tinee takawanda, asi anotivimbisa aripo nguva dzese, haatisiye tiri tega. Ndiye Jesu, ndiye Mweya Mutsvene ari pakati pedu. Tinokutendai, murambe muchishandira Mwari nekuti ivo vega ndivo vakatidana, ivo vega ndivo vanotikundisa, ndivo vanotiencourager mukufamba rwendo rwedu kusvika tichidaidzwa. Mazvita nekuteerera manheru ano. Amen. Amen, amen, amen. Ah, ndakutendai gogo neshoko rakasimba, shoko ranga riri kutiyeuchidza nekutidzidzisa. Ndisingapedze nguva, ngatibvisei pamamute timbopururudza shoko nekutenda. Mazvita henyu. Kutenda, mazvita gogo. Mazvita mama. Dzidziswa zveshuwa, mazvita. Mama aita basa. Aiwa, tinopa kutenda kwamuri nekuti kuti tive patinofamba tiri pano kunge uine vanenge vakakubata vachikufambisawo. Amen, amen. Amen. Kuenda rwemunhu ari ega unotsvedza ukashaya nokumutsa. Takawana vanotimutsa. Achitibata umbobatawo icho. Saka Amen. ndokufambiwa kwerwendo. Mazvita henyu chokwadi, tinotenda Mwari pamusoro pevatendi vakawanda vakamira nesu padambudziko redu. Tirambe tichimira nevamwe kana vasvikirwa nezvakarema. Amen. Amen gogo, amen. Amen. Ndakutendai zvikuru.